what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe Aiwata imanya manya dazabadesa Tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe Aiwata imanya manya dazabadesa Tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. This is the program, The Forgotten Veterans, a program that follows the footsteps of young men and women then in the 70s or in the 60s and 70s who sacrificed their youthful life to say, I want to liberate Zimbabwe from then the Smith regime. Chirongwa chatiri kuteera magamba ehondo yerusununguko. Vakomana nevasikana vakazvipira panguva iyoyo kuti aiwa utongi huripo panguva ino hahusi kuenderana nesu, husveta simba. Nekudaro hatitaure nevarwi vehondo vakanga vakabata pfuti nemiwo vana mujibha vana chimbwido nevabereki. Chirongwa chenyu kusanganisirawo zvakare homwe dzemasvikiro. Munonzwa makomuredzi achitaura kuti hondo yakanga isiri yedu chete asi kuti hondo yakanga iri vadzimo. Vachitaura vanoti tichisvika munzvimbo taitsvaga sabhuku, taitsvaga vemasvikiro voenda ipapo vonoita chivanhu. Nekudaro tinoda kugarawo nemipasi imi homwe dzemasvikiro mutitaurirewo kuti chii chakanga chakakosha uye chaifanira kutevedzwa panguva iyoyo. Nhasi tiri kupi tiri muno muHarare uko kwarateera rimwe zvakare gamba rehondo yerusununguko. Tikati aiwa baba, siyirai zvizukuru nevana nemhuri yeZimbabwe basa guru ramakaita mukusunungura nyika ino. Regai titaure navo vataure vega mafambiro avakaita mukuunza rusununguko rweZimbabwe. Baba, makadizve? Ndai makasimba hei. Tiripo izukuru sei kuno? Aiwa, kuno kuri hei. Handitika? Yeah. Ndimakazorora? Tazorora. Mazorora ka? Handitika? Aiwa, tinotenda. Baba, toda kutanga kuziva kuti Nicholas akazvarirwa kupi uye mhuri yekwavo yakanga yakakura sei kwa baba namai? Nicholas akazvarirwa, ini ndakazvarirwa muno muHarare. Okay. Ndoma ndakazvarirwa. Asi kumusha kwangu kwabereki vangu ndekwaMurewa. Okay. Kumuchinjike. Apo. Pamurewa apo. Anditi. Mumhuri kwa baba kwa Nicholas vana nevamanga makawanda sei? Ini ndini mwana wokutanga. Baba vangu vainzi Isaac mupfukudzwa. Ari mwana akanga ari mukuru mumusha mabereki vake vaTafumanei mupfukudzwa. Saka baba vangu vaIsaac ndo vanga vari vakuru, vaine vaninawo vaivateedzera vari vakomana vashanu nevasikana vaviri. Anditi. Panguva iyoyo baba vaishanda kupi muno muHarare? Baba vangu inini vakandirera vaifanda muno muHarare. Baba vangu vaishanda pakambani inonzi Stansfield and Ratcliffe. Yakanga iri makunzi Kagwe, yanga iri Pioneer. Okay. Pioneer Street. Ndo paishanda baba vangu upenyu hwavo hwese. Ndo pakatararamisa chikoro chivana vese vachiita sei kusvika vasvikawo papenjeni vari ipapo. Aba muHarare maigara kupi? Toti muSource Bay. KwaHarare taigara
muMbare asi muchiri kunzi muHarare nguva iyoyo kumai mutauni mainzi muSosbury isusu taigara muMbare asi ndo mainzi muHarare nguva yacho yakare iyoyo saka ndo mataigara tichigara pana 24 Patsanza Way Manyu Lines muMbare. Makazvarwa gore ripi baba? Ini ndakazvarwa 1951 muna April musi wa 14 April 1951 ndogore randakaberekwa. muHarare umu? muHarare ndoma ndakaberekwa. Dzakamira sei panguva iyoyo muchikura muri ghetto boys? Panguva ndakaberekwa inini 1951 zvenyika izvi ndanga ndisati ndanyatsoziva ndakatozoziva zvenyika izvi ndakuzviona kuvabereki because vabereki vangu inini vaitiwo futi zvenyika izvozvi izvi zvazvangori ndakazozviona kwakuma 60 something ndakutoita ndichinofunda standard 4 ainzi mastandard 64 ndo pandakanyanyoziva zvepolitics. Nguva idzodzo ndakaziva zvepolitics ndonguva dzandaiona vachifushira madhibhi kumamisha uku madhibhi ekutiva emombe vachipaza vachikanda matombo kuavhara vachiramba kutivisa mombe. Ndonguva dzandakataka kuona zvekuti zvematongerwo enyika kuti zviri kunetsa vanhu vatema vachiti tiri kudzvanyirirwa nevarungu. Asi imimi muri muHarare zvamaionawo kuti uku ndokunonzi kudzvanyirirwa nevarungu zvamainzita ine kusaita? Inini ndinozviona because pandakabva inini muno muHarare ndakatobva nenyaya idzodzo vasasafunde nenyaya dzepolitisi dzakunetsa nevarungu vachidaro 64 ndichienda ndichinobva muno masafundike zvakanyanya ndopandakambonofunda bva ndaenda kumusha ndopandakanofundira kumusha uku kwaifushirwa madhibhi nguva iyoyeyo asi kunongoku vaingorovana asi kurovana kwavaita kwanga kuri pachezvavo zanu nezapo ndonguva iyo nguva yezhanda yanga iri nguva yezhanda ngoma vachitungamirira kwake uku ukwana sitori ari kutungamirira kwake uku ndo pandakazonzwisisisa zvematongerwo enyika asi ndaizviona vachiita pari pechezvavo but masoja nemajoni aizoyava varungu achirova vanhu achiparadza zvavaita. Saka muri ikoko maidzokera kwamureva pane here paitombotorwa mavillagers vachinoita misangano muchivande manheru kana kwakawanda? Nguva yandakaenda kumusha kwandaiona kuchiitwa musangano ndekunoku yakawanda kuHarare. Pandakaenda kumusha uku waingoona vaita musangano ndo vanhu vacho vaifushira madhibhi vakanga vechikuru vechirume vakura ndinganga kuti vakomana vakura ndo handizivi kuti vainoronga sei kuti nhasi tiri kunofushira nhasi tiri kunotora mabhuku emombe mudzimba muraini nekati vachingoenda vakadaro ndo zvataiona vachiita. Handiti saka muri ikoko pane here pamakatomboita encounter nemasoja ekwaSmith? Nguva iyoyo hapana patakaona masoja ekwaSmith asi mapurisa ndo ataiona achiuya. Fanga pachikoro pandakafunda riri pamuchinjikeni before 64 yacho iyo insandandai vaiuya because vakamboenga tichapo kumbirai kangai akazoita mukuru wekuhondoko tichingoona kutiza mapurisa auya nezvenyika izvozvi achibuda mukirasi nepahwindo achitiza kuenda kusango ndo mazuva takabva achinzi apa atotiza ndo paakabva aenda. Handiti saka muri ikoko makomrades kana kuti magandanga akauya muchiri kwamureva? Kwanga usati kwaane magandanga kunguva iyoyo
kwana Murehwa kweduku anga asati ako anga angori magrievance avaita nemademonstrations avaita zvefuti zvisati zvapo. So imimi nekudaro pfungwa yekuti ndoda kuenda kuhondo yakabva kuti yakatozozvira mumashure ndafunda ikokoko ndakafunda 64 65 66 ndiita standard 4 standard 5 standard 6 yangu ndiri kumushako ndonadzoka muHarare because zvemademonstration zvekudai vakambobhanwa vakaita wiki vasazviite zvekufishira madhibhi ndopandakadzoka muno muHarare ndibva ndakufunda muno zvinhu zvamboti dzikei. Saka pandakadzoka muno ndabva ku66 67 ndopandakabva ndaenda kuita form 1 yangu ndakunobara resekondari. Saka form 1 mati kurei manje mamukomana abhazera makunyatsonzwisisa zvanga zvamirawo sei? Ndiri bara resekondari ndo patakatanga kuona kuti zvinhu zvaita because vazhinji vaitungamira vanhu vatema nezvenyika izvi vanana Mugabe vanana vakazenge vamumajeri vasungwa nguva idzodzo. Saka nguva dzavakasungwa izvo zvinhu zvaimboti zii usingaoni kuti zviri kufamba sei zvichidaro zvakadaro asi pakazonyanyosimudza zvinhu chaiwo pakaita kana inini nguva yandakaenda inini ava vanga vari mumajeri ava nguva yakauya matox akauya neBritain akuita nguva yaMuzorewa pavanguva ipapo ndo patakatanga kuita futi zvemastrike nechii nezvekupopotedza ndo pakatanga zvangu zvekuti ndiite zvenyika izvi ene nini ndakanga ndapedza chikoro ipapapo form 4 ndakutosenza paChristoswiti ndakutosenza paChristoswiti because ndakabva 66 67 68 70 ndiri bara resekondari 71 ndobva ndaenda kubasa handina kumbogara kuita zvinonzi zvourova zvekuita sei ndakabva ndanoita dispatch clerk ndiri paChristoswiti. Saka dispatch clerk ranga riri basa repamusoro sereki munhu akadzidza kumaindastry because vazhinji vaitaura chirapa iwo vaitaura chirungu nevarungu uri ipapa. Saka ndasenza ipapa ndo pandakaona kuti varungu havari kusegregata ivo vagere zvakanaka isatina zvenyika uku zvanga zvakuita futi vachikomplaina namapoliticians tachungovatsigira. Saka paPS commissioner ndo pakazoita kuti ndinyatsoita kuti ndode zvakati ndonguva dzatakazobuda muno 74 ndakaenda 74 muna March inini na Lieutenant General Chimoyo tiri vaviri tikanosangana. Musati maenda makawirirana kuti china Chimoyo muchitaura nyaya sevakomana? Takawirirana kuti hatiambuke tiende kuhondo. Takatanga tichida kuenda kuhondo. Ini ndakatombosungwa ndisina hangu Chimoyo. Ndakatombosungwa ndichida kuenda through Kumbura. Akakuudzai nzira yekumukumbura ndiani? Taibvunza vanhu vaisenza muindastry vakavanga kuchionekwa vanhu vanorwara rwehondo kunorth uku vanhu vohondo vakavakuonekwa. Saka ndiko kaita kuti ndiende kuti hamuonetseki kana muchida kuenda ikoko muchida kuenda kwavari. Saka ndakatadza kuzokusvika. Saka makaunzwa musi wacho wamakaendayo makasiya maoneka makaudza vabereki chii makasiya maridzaina kubasa here makaita sei chakaita kuti muzosungwa? Pakuenda ikokoko mubereki wangu ndandamutatati ndini ndauda zvekunotsvaka kubhurwayo basa. Saka ndadaro ndamuti ndinotsvaka kubhurwayo basa inini
nemumwe asina kuzoenda kuhondo andakaenda naye tikabva tanoonkonzi tinenge tinoda kuenda kumaganda ngobva tadzoka. Makatokwira bhazi kuenda mukumbura? Takakwira mabhazi anonzi Evans Water. Ndokwira bhazi? Haina udhari weno. Saka tiri munzira pamacheckpoint ndopatakazi pamufenda kupi chii vaona kuti hatisiwa ikoko futi. Kuenda papi tikatoenda pakati ndokutadza kunyazotsanangura patiri kuenda bva tadzorwa. Patakupota tichiripota paHarare police station paMbara. Kangani pasvondo? Kamwe chete musi Friday wega wega. Muchihamba muchidaro muchiripota? Sabadaro kubasa mamchiri kwenda? Hazvina kuitika zvakandanda kubasa takanga ndatobva manje. Ndabva pabasa because pabasa paya kubva ndakaita pabasa ndakanga ndarowa murungu ndichida kutsvagwa futi ipapo kusungwa ipapo. Ndakanga ndarowa murungu mugiriki magiriki. Angaita sei murungu? Chakada muzoro? Kungoti tanga angondituko zvakanditsamwisa. Vandango vandinova neshidhina vandadzorerawo nemaoko. Saka zvasingabvumirwi ondosungwa kuenda kujeri kutorwa murungu. Saka ndobva ndatiza ndichibva ipapo bva ndaenda kumba vana vazoda kudzokerako kubasa. Handiti? Ndopatakaenda ikoko manje. Saka apa muri kuripota once a week kumapurisa na tiri 2 nawata. Nawata. Handiti? Handi parwendo rwechipiri makaronga sei? Tichiripota inini ipapo ndopatakazojamba patairipota ipapapo ndopandaitaurawo naChimonyo. Maitozivana here muHarare? Tatitori mashamwari. Chimonyo anga abvo kwana kutare kwaigara kwauya taigara pamaraini pamwe chete aigara nahanzvadzi vake. Ndobva awana basa kuKodak kweitwa zvemafirimu mapikicha paKodak kuna sekendi naSamora ndobva aishanda. Ndiye andakazoenda naye kuHonde, handina kuzoenda neuyu. Uyu akaramba achiripota inini ndobva ndazoita absent pakuripota. Ndobva ati handisi kuziva kuti ari kupi. Akangoti anzi akaenda kuBulawayo ndozvaakataura kumapurisa. Chakaita kuti musanoripota chi? Ndakanatisa manje ndakuenda naChimonyo manje. Ndongo yakabva yanzi kwane ceasefire kuMozambique Hondeamira. Frelimo nechiya vacharo Hondeamira ndopatakabataenda ipapo. Saka aiziva road ndiani? Taitotsvaga because uyu Chimonyo ndakaenda nayo vaiziva zvekubhema vharu ndowamutare. Saka ndokwataida kuenda nako kuenda kubhema vhari vaiti pabhodha hakuna fenongokurosa ndokwataida kuenda nako asati auzoenda nekuona ikoko. Takazongoenda nepamutare pabhodha posti chairi main one ironzi iri Maniga. Rinosvika kuvhira Maniga. Saka kumba makasiya maoneka? Handina kuoneka. Ndakabva kuno ndobva ndasvika pamutare. Ndasvika pamutare tiri 2 naChimonyo ndopandakanyora tsamba. Taona kuti tokwanisa kuenda because takanga tapuwa information nemumwe atinogara naye muMbara wekuMozambique pataisenza muno marimo muno muna manje. Ndiye anonzi Mudhara Francisco. Saka anga atitaurira mafambiro kamaenda modema muMozambique. Saka ndiye akatitaurira kuti endai nemamutare. Masvika mamutare mosvika mamutare pamutare Gamenzi. Pamutare Gamenzi paisenza anonzi Amameza wekuMozambique ikokoko kwave kumhiri kudhuze nekubhera uko. Ndiye atakaona ndiye akatiyambudza nepabhodha postapo tichiri pabhodha taingonzvenga tichienda nemunjanji tichibva tayambuka bva tasvika pamachipanda. Muri 2? Naiye akaendawo nesu iye because aipota achibva kwachuya kuzosenza mamutare pamutare Gamenzi. Masvika muMozambique? Tasvika muMozambique
ndobva tasvika pavhira zvikanzi musagare pano because mukagara muri pano pavhira kudhuze nekukwamutare zvikanzi kunogona kuya masedi chichi bva tabva panonzi pavhira ndiyo vhira manika bvataenda pamberi pacho bvatakwira mabhazi vana ati machibhomba vayati machibhomba mabhazi avo bvatakwira vaenda panext town iripo ndopatakasikuona bvatasvika ipapo pakembi yefrelimo mafrelimo aigara kwavo vega vemaputukezi masoja aigara kwavo vega because vanga vapa ceasefire vari paindependence saka ndopatakasvika tisisikuona kembi yemafrelimo ndopatakaenda ipapo patasikuonawo pane makomrades anga aendawo kuno kwasitaiziza kuti vaenda vave gurupu rana webesta shamu munina webesa shamu wana makovheremu tatireka vakati vakanga vabva nemaharare muno vatanosangana ipapo ndopatakazoti miri hataumira maningi bva tapfuurira tichienda kuvhira peri kwava kuti uchimwoyo manje masvika ipapo papakamira sei paingochisa nguva dzaichisa because taifamba tongogara tiri pamasoja ipapo tasingafamba nguva iyo nekutya kuti tobatwa nevanhu vedhishi because security yachenga isati kusunungwa usati kwaita sei because maputukezi ikoko vaishanda futi nevanhu vekudhisha nguva iyoyo but yakanga yasisfa vanga vasati vasununguka zvokuti independent yavo yakaziva kuti 75 tatogara kwatopera nguva yanga isati yanga iri paceasefire ndonguva yandakaenda ini anditi saka makazobva ipo pameniswawo pachimoyo bvataenda kuvhira peri paparisei pavhira peri taingogara mumasoja ipo mumakembi imomo vachitirongera kuti kuenda kutanzania saka vegurupu vangu vese vakabva vangoenda from there vaibva imomo vachiendeswako kumuganga saka imakabva ipapo magurupu ndikangoti magurupu matatu akaenda kumuganga unguva yacho iyoyo saka after that vanhu vakazouya maningi 75 vanga vakusaini hondo yakambomiswa inonzi ditandi saka kwanga asina izvozvo kuti vanoita vachinopfuurira kutanzania uko vachienda vaanda frelimo saka vanga vakuchienda ndopakatanga kuvhurwa kembi inonzi nyadzonya iri refugee camp untrained people ndopakatanga kuuya vanhu vakawanda ndonguva dzakauya ramugabe tekere nevanhu vakazowandisa vese ana muchinguri vamunoona vari murumenda vese vakasvikira ipapo anditi machinja zita manje rekumusha rasara nicolas vanga nicolas raichinja waikoko ndokuti pasita rekutano makapiwa kana kuti makazvipa takazvipa makati pari kutano vainzi taura zita raunoda because kuitira kuzoterwa musha chichi saka waingofunga raunofunga kana watadza vaigona kuti chita nhingi ungodaro waingofunga zvaunongofunga kuti kuita saka ndobva ndachinja ndonzi nicolas mupfuudzwa vanzangozviti nikizoro saka zoro rakabva of course vanhu vanotitawo zedway zedmark but ndinikizoro alright saka muchizobva ipapo pachimoyo makaenda kutraining camp ipi ndichizobva ipapo pachimoyo zvazvakaita vanhu vegurupu rangu ini chimonyo ana makovheremu ana solomai mbodei vakawanda ana zimondi vanga vari kuair force anzi keni zimondi webesa shamu anga asiri kumozambique akaenda nekumalawi but igurupu rengu iroro iye akaenda achinzi ari kunoona bokiseni kuzaire rakeshas clay nanhingi rakaitwa iro nguva iyoyo saka haana kuuya nekumozambique akangoenda nekumalawi akazonosangana nevamwe vese kutanzania
Saka pakaenda gurupu rangu rese irorero kwakazouya rimwe inini ndakarwara manje pane gurupu iyi hana kuenda naro ipapa ndakasara ndo kwaya rimwe gurupu futi zvikanzi hawakwanise kuti uende because ine marwariro okuita hapana maitiro ungati ungafamba uchiita ende nguva iyoyo ndonguva yaitwa kuti tandi iyoyo saka handina kuzokwanisa kuenda negurupu rekutanga rangu nerechi2 nerechi3 handina ndakabva nazonosangana nangogara ndakutrainwa zikanzi chitrainwa nevemunomu because yanga iri ndabva nakutrainwa nevefrelimo mai ndobva ndagara ndakazoramba kugara nevefrelimo ndaona vezimbabwe vauya because pakaya vezimbabwe vana pavakatanga kuuya vekutanga iyo 75 ndo yakauya vanhu vakawanda nana Mugabe nana Tekere iyoyeyo papa nemunina wangu futi ni mwana wa munina wa amai saka kuti ndirambe ndiri ukoko azvaita ende ndobva zvandikati ini ndakuchenda kune vamwe wangu ava ndichada kuramba ndichisara kuenda kupi kuna vamwe kutraining kwakaenda vamwe vangu vakutanga vandikaenda ndoenda asi pandadare papa ndakaenda takazotadza kuenda nekukasika manje hondo yamiswa because hondo yakambomira about 2 years inonzi Ditandi makamboenzwa Ditandi saka bva yagara irimo Ditandi saka inini ndakanga ndichinzi ndakatrainwa ndiri trendi vamwe vanga vasina bva nanogara nevakaenda okemp vasina kumboita training ndobva nanobatana nevakabva kupi kwaenda vamwe vangu kuvanga vatrainwa vaiuya kuzouya kuMozambique kuti vatore marecruits kubva mune vakanga vaenda because zvaasasanidze recruitment yevanhu mamangu uri kusvika kunze aikona zvekunoko zvokuti unonosunga udhariwe nezvandataura uchienda nenzira dzako dzedzi vanga vakungotorera ikoko because hondo yanga yamira saka bva ndagara ndiri kuadhimini manje yevakatraina kudhara tichigara nemarefugee panyadzonyo maitei kuadhimini kwakunongogara taifundisewo ini ndikuti iwo marefugee acho ndingakuti marefugee because vakauya kuhondo vakasikatomboda zvekunzi refugee saka taivafundisa cover and grow chichizvipfuti zvemiti chichizvezve vaingoitombichana but zvanga singabvumirwa yainge isiri training ground pamutemo because zvikazikazviba kutotraina zvaiva zvainetsana naro simitsi kunoko neMozambique yanga isati yasununguka futi ipapo apo vangasati vaita independent vakazoita 75 saka makazobva ipapo manje makusiya zvaadhimini muchinanga ndobva tagara saka patakagara pakazopera Ditandi hondo yamutsiridzwa manje ndopandakazobva manje ndabva ndaenda futi kuTanzania ndopandakaenda kukembi nevanhu ava manje ava vangongori apa vataenda manje kunoita futi training navo unovatraina kunonzi kuMozambique kuna Chingweya aikona kumugagawo kuna Chingweya yange iri kembi yainge iri yeFrelimo saka pakabva Frelimo hondo yapera yakabva yaita open for us kembi iyoyo ndo pakazotrainwawo vakawanda vechizalina ipapa yakanga yaandazipa nguva yacho iyoyo training yacho because kwanga kwaunzi mafriend vari kurwisa neOAU vari kurwisa nebatanai murwe neenemy makaita sei makabatana noti mukunde saka yanga yaandazipa vachiitirawo futi kuitira food dzavaidya nekuchengetwa kwavaitwa nemangozi whatever zvinongoyapa nechi under that umbrella saka yaandazipa bva tatanga kuenda first group of 5000 but pa 5000 yacho iyoyo
taifanira kuita combined vekuzapu nezanda zipra neziningiriki but nezvataizoitana tega kabisira manje taizongoridzirana tichiita sei taingochana havana kuzoya apa vezipra vayaita advantage yevesarira vayangoramba yakuita ipapo kembe yange referim vakwaitawo 3 groups Sungameri ndo ndakaenda nayo ndo yekutangisa ipapa vayapedza training yayo vachidzoka vachiuya because mafrand akanga akuzovhurwa manje ndo pakatanga kuvhurwa manikarendi gaza chi kwanga kusina mafrand kwanga kusati kwambopinda hondo yanga yaitwa kunorth jet kuna naDarwin yasvika kwamutoko chedoko mafrand kwese kwanga kusina Sando udzoka negroup renyu manje mapedza training. Takadzoka group rekutanga voyo rimwe group futi rechitu kwakaitwa magroup matatu. Yangu yange iri Sungamberi. Kuya imwe yachakazoya yainzi Marizakaza. Ipesera ndainzi Marizakaza. Na Sungamberi Fanyara kechitu neMarizakaza. Zinongode vanhu vakangowanda kuma 5000 achingodaro. Nditi. Saka imadzoka negroup reSungamberi. Makadzoka kana kuti muchibva ipapo. Inini patakaenda uku paSungamberi. Takanoita training. Vanhu vazhinji vanandinawo vaita zvekutotanga zvegorera training. Saka vakazoenda inonzi phase 2 futi because hondoenda chingokwira kachienda kuenda kurekura. Saka inini ndakazosara futi pa phase 2 ikokoko. Ndobva ndakuita zvecommunication and signals. Zvimovha zvere. Ndokupedza training. Ndobva tapedza nokuchidzidzwa futi kuMozambique because Mozambique ndeyanga angwedi kutazi yavo vanga vasununguka manje vaita independence. Ndova madzoka Mozambique. Patadzoka Mozambique ndokwaiva deployment dzedu because ndokwanga ana tongo ugara vakazobuda mujere vachiuya ikoko. Patakaita training ana tongo avanga vachiri mujere. Kwakuchine distant futi that time. Saka madzoka pa deployment makanangiswa kupi? Ndakaidzokera kuMozambique. Nditeli ndo pakapera ndo pakatangwa kuvhurwa zvikuenda mufrandi kuchirwa futi. Saka muchizobva ipapo. Inini handina kuenda tatiri group recommunication. Okay. Takasati takusenzesa mai maovha mugorira warfare. Yange iri gorira warfare unenge setasvika kuti tisese equipment. Saka maizobatsira kutraina vamwe. Saka takata kuchigara takubatsira kutraina vamwe tichita sei tichiziva kuti takamirira izvi. Saka muchigara ipapo imimi upenyu hwakanga hwakamira sei? KuMozambique. Wakazenge wachinja because pandakazodzoka apa wanga wachinja zvakasiyana nemagariro ekuti mamakawanda muri muchinzi marefugee because ndatrainwa isusu ende kembi yanga yakongonzi inge refugee yanga yatoimwe kembi yange yasiri because yakazobhombwa kai nyadzonyai neimwe yainzi Chibava ndowanga ari makembi tu. Saka after bombing yaita because hondo yakazenge yatanga saka pakazobhombwa. Vakazovhura another camp, a refugee camp now, inonzi Doroi. Iyo ndo yakazoya vanhu maiwe. Vanhu nguva vayese vainguuya vanhu vechikoro vadiki ndo yakazara vanhu apa painetsekwa ipapo paifiwa pamwe nechirwere nzara zvimatekenya zvirwere zvimwe zviri unforeseen nemizvezvo ana rheumatism mutombazi munomata havazivi vanhu kuti unofamba uchingoita pakwada uchitadza kana kukona kana wakagomba ukone unonyura zviri zvirwere zvaiuya ikoko.
saka imimi time yemaigara pakempi inonzi pandakabvawo kwinini ndabva ndakasokugara pachaminuka chaminuka yanga station yeChimoyo camp. Chimoyo camp ndoyanga the biggest camp yevanhu yanga isiri matrendi people manje. Saka yakazobhombwawo futi. Saka time yakabhombwa Chimoyo inini ndabva kuTanzania uku manje because Chimoyo yakabhombwa ndakuchibva kuTanzania ndizvozvo ndakuchibva kuTanzania ndizvo before ndaukanganisa because ana Chimoyo vakatozobhombwa inini pakabuda vana Tongogara mujeri Tongogara achibuda achizota kufambira nzvimbo dzemakomrades tichimuona achintroducwa ndonguva ndakabva kuTanzania ndakasvikira kuKilimani ndakasvikira kunonzi kuKilimani ndisati ndasvika paKilimani but minoti Kilimani pane kunonzi kuIle just neMalawi ndobva tasobva ikoko tati egroup yevashoma tatasiya vamwe tatasiya kuTanzania ndisi takatanga kubva uku pagroup ranga riri kuTanzania raichitora rere tichiuya uku takatanga kubva takakwidzwa ndege tiri vangani 50 because tatiri macommanders pane scrutiny yaiitika mamuzopanduka kwekuhondoko yakuyawo because zvakungochinja time yakaya Mugabe pakuti tichite 1977 atore kunzi ndiya president chaiye winning apakapesana nevanhu vaitungamirira hondo vezipa vandikutaura vaya ramunoti dare reChimurenga. Saka imi pamakauya muri macommanders muchipinda strategy yenyu kana muchiuya nechikwata chenyu mainzi muri kunoita sei munyaya dzeupenyu? Tanga tisingazezva tatauya just commanders wokuti munena mungopuwa instruction yasvika kunzi itai zvakatizva ndokuti maita strategy yekuti tinouya strategy dzaitwa nevo vana Tongwa nevamwe vangana nhongo vanga vatusina waizongonoongoenda sakaenda kuKilimani time ndinoenda kuKilimani time ndiri kuKilimani iyoyeyo uyu Mugabe naTekero vanga sort of inenge arrest hazvinyanyozikanwa makomrades vakawanda zvandikutaura izvo but they were being looted at a higher level. Government and Freddie Muchi vanga vari isolated vasinganzi vagari vakatozounzwa kuti waitwa accepted nevanhu kuti ndiwo vatungamiri ndo paakazoya majachuwa vanhu ndo pakazoitwa congress ya77 yakamisa pai apa because nguva yese pakati apa time yandakaenda inini ndakaenda neslogan yekuti pamberi nastory inini tese zvedu na Chiwenga iwa time yanga ari story ende story aro zakazobviswa nesu of course zvinhu zvakazoitika ndako izvo zvezvo ndakutoziva tingotora kunzi zvadai pakafa chitepo ndo patakatanga kunzi wanzi story chichi unongozvidzwa from seniors ka mongoita join mesa but munenge muri kuzvisubject aka muhondo muri kuzvipa kachinzvimbo kekusaita basa chairo because I wasn't that senior commander ndingati ndingabva ndataura zvacho zvakadai so saka mati manga muri chikwata chevanhu 50 pamakauya 50 vanga vanhu patraining inini ndo pandaiita zvecommunication zvandikutaura zvandataura nesignals izvezvi ndobva tauya takadaro because paingotariswa kunzi
vanhu vanenge vasiri kudai zvakati ndo pakasungwa vamwana vakawanda munoona vanzi pasina nadzino chichi takambopesana ikokoko. Saka kuti mauya basa ramakasonzi makusweta imimi ndandiri security asa ndimaitona much of my time ndandiri security ndoza zvakawanda of course saka tuzandauya zogarira pana I wasn't that serious zvangu but but saka ndinoona munhu waitoziva kuti nditori kusecurity titori vanhu vanotati futi teda mainterrogations watwati pachezveri ikokoko. Yes handiti saka munhu wamakatanga kuinterrogate mimi ndiani? I can't remember ngo ndakatangani kuinterrogate inini painterrogation yandikutaura iyi inini ndakangoita interrogate ife ndinenge interrogate vamwana asiri vesana Didmus Mutasa takatomboita because odi does ikokoko vanga vari ikokoko mapositions amunoziva kunokazo anga asiri that much tata egovernment next time. Okay. Saka kwakwato nemadhipatimenti kuti vamwana tozokukuchi ana webesta shamava chasinova vanhu vaitungamiro zebroadcast zvese izvi zvakati Zimbabwe zozosunungura chidai vachidaro tatangosiyana siyana vanga division of labor because it was a sort of a government in exile. Zvasiyana nekufrandi vamwe vanenge vari kufrandiwo zvichidaro so vamuguriye. Saka muri kusecurity kudaro muchiita interrogation tinoti kana kuti kuvheta maivheta sei kuvheta kwaitobvirwa munhu achabva muno muZimbabwe utombovhetwa kwakune 3 check up ndovetting iyo unobva kupi kwakati munanerekati vachingodaro vanhu vochinyorwa mazitawo zvinhu zvakatozongobhombwa zvazvo everybody zvaitwa written down zvokuti vanhu vakazofa zvawo zvakawanda vanhu vasi zhinji kuzobhombwa kwakaita kuti zvingotsva but vetting yanga yaitwa zvese mainterrogation zvese izvozvo ayo mainterrogation amuya anondibvunza ndiri kuti ana Mutasa ndeepamusoro-soro yekuti vanhu vapatuka zvakafanana nezviri kuita muno mune yezvinezvi mune zvesuccession izvi vamwonzi ndiwe G40 chichi ikoko zvakaitika manje zvokunzi ndeve wambuwa chichi vachidai Tongo apesana nechi nemamwe maleftenants ake vana vanonzana dzina semasungura vese vamurona ana Rugare Gumbo chichivesa vedare rechimurenga most of them. Saka chikonzero chaita kuti vanhu vapesana vanga vasiyana vedare vechimurenga vanga vasiri manationalist because manationalist ndo aitungamira manationalist ndo ana Mugabe vanga vari manationalist ana Didmus Mutasa ana Zvobo. I can't say they are war veterans. Nationalists. We can't say they are war veterans. Some of them were not trained. Nationalists and also kunzeshi, they all came there. Saka painika kunetsana kadaro. Dare chimurenga ndore mafighters. Ene Mugabe again takazotoona later kuti anga asingadi futi dare nationalists anga asingadi dare chimurenga. Yeah. But zvinezvi zvakasiye zvinezvi zvakaita muno muZimbabwe vanhu vacho vechimurenga vakaita zvefuta ndo vakutoma decision makers muno. Saka alright tichizotienda mberi chamakapesana naStole chi in that time I was still new in the struggle. Ndakangosvika zvichiri kungoitika. No time yatakasvika. Tandisati tane machine but I can only talk of what we were told. Yes. Kunzi yes abandoned us. The struggle. Achifunga zvevana vake varwara kuita sei. But actually zvakaitika izvozvo ndezvekuti
Vano kuZambia pakaridzwa futi pakafa vamwe vanhu. I know of a certain lady vanga atachangoenda tingangoti atakusiyana maenderero. But akatanga kunoita zvetraining. Anga makomanda vakabva kupfurwa vakabva vafa chi. Saka story ndokuchida izvo kuti yaone zvakatizi because Zambia yakanga ya relationship inakaunda yakanga yaita yaibaswa because Zambia yainokudza Zipra yakanga iri ngomanga ari yanozikanwa. Saka ndopakaita kuti ndongwa futi dzakafa chitepo futi at the same time idzo dzongwa idzo dzese kana kuti story makamubisire. Saka story zvainzi chiwaone zvipicha kamini atinganzarwe iyo uripo negaya vataura nevava response yake haina kufadza. Zvikanzi vategerera kuti tase kutegerera ende vanhu vaitaurira apa vanhu vakanga vachirwa gorira vamwe ari makomanda zenda frat plus pane zvakanga zvaitika pano munoziva panonzi vakamborwa nanhari inonzi nhari rebellion. Is the same time iyoyo paangofa chitepa ndopakabva pakazosvika pekuzoti uyu Abisco yanga yato vanhu vakanga vari kuTanzania vanga vatwino vakati ndobva vamubvisa. But zvanga zvisina kurecognizwa neorganization of unit vanotisapota vacho. Saka tingaoni papasina leaders of mati pakamugabe nazvo bhuko vakamboiswa kwavo in isolation. Natekere natekere vakambogariswa kwavo kukirimani. chikonzero ndicho checho leadership wastori ihoho because that time I know very well because ndakagara muMozambique. Samora at first it was in favor of story. And tiriko that time paite tafanga vane to relationship vile turikuside kumanikera. Saka they were not recognizing because pakasasengoti reason yamabc ramuna kutunga Indian ndei. But then zvinhu zvakabuda chinzabviswa nevacomrades chimunenga. But this is the history ingori muZANU-PF yokuti usually maleaders anobviswa anobvisa. But pane behind zisizi dzinenge dzichiitika futi intelligent nemapoliticians kuno because ivo vana Mugabe vangaro majeru ndova vairongera zvinhu manje. Saka information yabuda because ndo vaita spearhead mastruggle yaita vari mumajeru. Saka ndo vakanga vachivhira kutungamira vanhu vari kurwa. Because munhu wese anga ari under a political banner. Ukuva nemasoja avo kuzipura sitane masoja edu kuzanlawo maleaders ari mapolitician manationalist. Ndingangoti this time ndingangoti zvangopira because hatingataura kuti nationalism yangoita demise of it yangopera. Saka kudare rechimurenga waisarudzwa sei kuti uzopedzisira wakunzi dare rechimurenga? Vainzi vaisarudzwa because idare rechimurenga zvinhu zvakangoroka from Zambia. Dare rechimurenga harina kuita zvakaitika kumacombatants ese kuzipura in Zambia ndo pakafomwa iyo inonzi ZIPA, Zimbabwe People's Army. Itai one army. Saka ndobva vataura manje mapati akanga ariko manje ZANU, ZIPRA, Florizi. Anashamarira chikiremba yanga Floriza. Saka paakabatata ndo paakaita manje iyoyo manje. During chitepo achiripo.
ndoba vaita this command Zimbabwe People's Army kuti varwe front pamwe chete kuti vakurire enemy. Saka pane here pamaivhetapo wamunototi ndingangoti zipa atingangoiti it's a political front mumapolitics angari mafighters masoja. Saka muri kusecurity pane here mumwe leader wamunoti nhasi mukaremember muzoti ndinga akauya painterview kandi painterrogation takamuti hai wewe a threat to the struggle wafanira kunge uchiendapo? hatina because painterview yamuri kubvunza yanga iri kuti influence ingangobva kumapolitics vakana mutasa kuti vari kusaidi kupi kwevanhu ava panduka vachipozi yanga iri influence yevanhu ndikutaura veZimbabwe People's Army nemanationalist vaitungamira isusu wayo because ava vakatanga varamba kuti hatidi because Mugabe akati iye vanga vapesana nevakuru vedu veZipa ana Dzinashe Mashingura zvikanzi iwewe kana watoita leader vanhu vese vanga vari mustructure yako yeZANU-PF vanotogara vanomirira kuti tasunungura nyika vozonzi kuti rejoin that is talking in terms yevanhu vakaita fana Innocent Kala ana Nyagumbo vanani vakanga vari munomu vese vaya saka Mugabe vaona kuti hazviite havangaiti vari tuchete natekere because kubva kwavakaitawo kunoku vanga vawiririra nounzi chendewo munoita sei zvamabhisa story awataura ndimichenda mende munogara nakomana maita sei munoti zvinofamba sei akari manationalist saka pamainterrogation amuri kubvunza munzani ane madifferences ekuti pane vaisaidoshi ava this is why vakazongobvunzwa zvandikutaura kuti takatobvunza vese ana Didmus ana Kadungure ana Justin Nyoka vakawanda vanhu vaingouya vachingosiyiwa vachienda dams kwozoita vamwe vakasungika vana Rugare Gombo chichi vairase because vanga vangorwira sort of kuita lead these people yeah. Pane mataura kuti kagurupi kako yakanga yato government in waiting. It was government in exile. In exile. Vaipanana sei mapozini koko? Aingoya through commander but ndingati maposition acho ndekuti kwakune high command vaitora from there high command chichi ungozi chitungamirira zvakaita tongogara oita defense deputy wake ni Nhongo amiyatopera ipapo komiza Mia Urimbo deputy wake Rutanire zvingodaro yoti ushokunze deputy wake ichi zvingoenda zvodaro anditi zvibata muchigara kudaro vanhu vakanga vari uku pasina ari kuno saka imimi muri ikoko maivachengetedza but then vari neexile vaipiwa ikoko vaitaura kunzi ndopa vainesana nana Dzinashe Mashingura zvakazoita kuti zvingoita kunenge kupanduka kusungana izvi kusungana kwakazoya ikoko because vanhu vanga vakawanda vanga vari vepfutika ende yaikontrolera vanhu vese futika izi tongogara saka imi sesecurity maizigona sei nyaya idzodzo? Sesecurity taingotungamirwa isusu tatiri mudepartment resecurity mukuru akanga ari security wokutanga akabatwa nemhosva ikuenda wrong side ainzi Chigoo ndokunana Tanzania Zambia ndiakabva ari chi
achibva chigo ndobva vatakuchiita chigo angaenda kuside nationalist angaenda kuside ripi chigo ndingati anga ari munationalist I think so. Okay. Handinyatsozva because inini handinotombonyanya kugara naye pandakasvika inini vakabva vasungwa ndokuti vakaenda vakasungwa nanatongogara vazhinji vavo ndakatozovaona vatobuda. Okay. Mauya emi manje ndima apanyanga chikwata chenyu tatangotungamirirwawo because kwakawanana zvina vashe vangakona zvesecurity chichi zvina vashe ndingakona zvesecurity but security yacho ndingakuti security sungwa yaitwa nachigowa saka ivo vakasungwa vakazinda upi vakasungwa vakagara mumajeri kwaiterwa majeri vamwe chera gomba vachigara pasapa treatment yavaipiwa yacho yavaipiwa ndi yamai vapa handima muri security yakasara iwonarita chiti yataivapa some of the things ndasingazvidika hani mukona kuti ndikutotaura tichiseka kuti yanga iri nguva yanga iri nguva saka itreatment yataivapa tisatazoonati yataivapa because ini ndakatomborohwa futi nenyaya yekuvapa tufishi twomagaba tuti vanhu vakachererwawo gomba so vari mujeri womugomba so ivo vana rugare gumbo ava mutsvango ava kwakuendako vakasungwa kwakuwapa yainzi Wambua. Wambua izita rekembi rekuchina. It's a ideological school. Saka zita rekuti Wambua is China. Kuno kuti azoita kuti vashandi because zakaita maprogramu ekuti pasina ashandi futi ikoko azvisingi zvokuti hamungati iwe pasina ashandi maworkers unoereka sina maworkers some of the things zvokuti saka tirikutaura chiti kwainzai unongochipanzvenga because unoona zvimwe zvacho so isusu tutotaita lakika tataura nemunhu aitosaka vanhu kuti haumana ini but there are some of the things zvaunozongosiyaka because unozongoona kuti pane zvimwe zvokuti hauzotauri zvavo zvichisirweko yanga iri nguva yehondo bhozi hondo inotakura zvese bhozi hondo kufa kuurayiwa kana kuuraya munhu hakuna hondo inonzi hanzi hani munhu kana kuti tikuti hondo kufa nekuita nekurayiwa inini pane zvimwe zvinhu zvokuti zvimwe handigona kutaura because ndaitotaura naidheni ndikati indasina interest yekutaura because indine magrievance ezivo nemwanongo nenyaya zvikazi magrievance ndemuno muka ndikati but tike mberi kerika hande mugomba mai ndanani vamava muchiri kunhemba vakachererwa jeri raizi chikarabodzo remusango vaigara muchikarabodzo saka neni kwaipiri ogara ipapavo kana wakuenda kutoreto tokuita tumaradha twemiti so ende unokonzi ita weti yako uri panizapo hatiri kuona kuti kuzviitire weti makumba iwe uchijamba so ungatadze kuitira vari vadongombo twitter zvokuti ungoziva kuti ndimusungwa that's the type of torture handiti but then ndikutaura hangu izvizvi pane vamwe vasingadi kutozvitaura havadi kuzvitaura because vashoma ndinonzwa vachinyazotaura zvimwe zvinhu zvandinoti mainterviews havazvitauri but yambonza ndokuti saka imi muda kuti nhoroondo iyoyo iite sei bhozi zvinhu izvi ndo zvaiitika ikoko ende unenge wasangana nemunhu ndaichiri one kudai pane vanozondibvunzawo kuti kona iwe comrade Zoro mukuru so
vakutanisha zvinodaro because angari maleaders kudaro. Okay. Vanodaro. Alright, kuti tisakasungwa takajamba tiita wait apo saka. Vanenge vakutya zvokuti ndokasiya inini handitye zvangu zvokuti kunesiyawo chichi yangu nyazokutaura zvichikwadi. Ndosaka ndaita haideni iwe zvimwe zvandinoona zvichinibatsira. Alright, vakafa vamunoziva vakagara pajeri iroro. Either vakafa nguva yehondo kana vakazofa muZimbabwe. Vakafira mujeri. Hapana ndoti akafira mujeri. Hapana because vanhu vaya vanga vari pane mitemo yekunzi tikangobhomba bhomba pakaitika zvakaipa zvokuita sei vanhu vaya vanga vasingatodiri vaende kuenemy zvokuti maikona kutongovauraya ndimi. Okay. But hazvina kuitika manje izvozvo. But ndo vanhu pakanzi ceasefire yapera ndo vanhu vakatanga kudhimandi vaya toda kuvaona. Ndo vakatanga kukwira ndege kusvika muno vanhu ivava. Vanhu vanogara kumba munovaziva. Yes. Pavanhu ivavo Chigoo angari pere. Angarimo. Chigoo. Chigoo angarimo izvezvi akafa. Amene ndosaka ndatovhunza because handisi kunzwa nyanyo taurwa nezvake ndokunzwa vana rugare kumba. Handina umbonzwa comrade akanditi Chigoo. Pamwe angochembera ari ikoko kwavari kunana Sheredzi mhene ikoko kunana Sheredzi kumusha kwavo. Because vazhinji vakazongoti zii pozoita vamwe vanhu pavazhinji vachakazopudikirawo futi kudzoka muna Mugabe kuti vaonewo chokuviri. Vazhinji vakazongoti zii vana Chigoo vanga vasina kana zvikoro zvakanyanya. Vakashaya pekungoti vangapindewo here I think. Mapedza kudaro koya anashamarira anga vari vefororisi. Pakaya gondoko pane vanhu vataiti mazee vakura. Mazee vanhu vaingogorowo kumazee usingamboziziva kuti tadzokera kumusha. Vakazoenda right pana Mugabe vakumboenda kunana Maputo sikazota kuenda kumusha ndo maminista vana information asangari masivo angari vanga vari Florisi kuZambia iwo nana Chimutengwenda tisingambofungidzira kuti vachakutungamirira vanga vasina kukwana government in exile kwedu. Makazobva sei muri government in exile 1979 into 1980? Kubva sei weda tirere nyika yasununguka. Takazobva sei inini payakasununguka nyika ndandiri kuLibya. Alright, chititorai pa ngatidzokere pa tambo pa penhara. Makazobva sei kwenharo ndikokutotanga kuma-77 anditika right muchibva ipapo andi kuti yekuLibya ndagara kamuMozambique handina kutaura kuti handiri kusecurity ene ndiri kucommunication kwamune division of labor. Yes. Saka ndakangosenza pakaingoti one day but kwandakanyanyira chakusheko since hondo yanga isakuita zvecommunication handiri kusecurity. Saka nenyaya yecommunication ndio takazoti bvatazobva kuMozambique manje that is 70 beginning of 78 79 yeah 78 kwakutanga ndopanakaenda kuLibya from Mozambique patakwira Bulgarian makasarudzwa muri chikwata chakaita sei ndemainzi muri taenda nevanhu vainoita training ikoko tantiri namba yacho can I make it because uku ndokwatakaenda tiri 5,000 kuTanzania takaenda tiri kuma 3,000 something takaenda takati one day. Pamwe makambani akawanda
evanhu vaitonotanga training. Okay. Vaunoona vesa ana Rugeja. Rugeja ndinomuziva. Yes. Yakamboita machina Rugeja. Tati nawo ikoko. Saka ini takangoendawo tichingoita sema handiri kutraining department. Zvitraina vanhu. Taitotanga kwataenda tese yanga iri polisi yeZanura. Muchinoita mamwe matraining maitoti dzimwe nzvimbo munoenda nevanhu vasati vatraina muchinovatraina mega imimi ikokoko mosiya mamwe maprogramu yamarongerana nenyika yakutora iyi moitawo zvinyowani ikokoko mongoita futi mesi because taitoti munhu wese ngaazive gorilla warfare. Saka pandakaenda kuLibya ine vazhinji vandakaendavo vakanga vatrainwa chashe variotraina vanhu tatiri vanganiwo somewhere around tikati 50 something like that. Saka inini ikokoko ndaikokoko pavaiita zvegorira ndandisingaite zvendaitraina karate. Okay. Ndaitraina karate because handina idea yekarate. Karate ndakangobva munomu ndine idea yako pashuko kaya. Okay. Amuza pashuko kaya. Ndakakurira kamara. Kureutono. Kureutono Sports Club. Kuona kushuko kaya yanga mutano zendo. Oh, okay. Saka yakangokura iriko. Karate yanga isingazikanwa navanhu but vashoma vaiita. Saka ini taingoita zvemasports since masport aikwiridzirwa stereki ine maruri verudhisha asi takangodzvanyirirwa tichingonzi itewo zvenyi masports anga ariko bhora bhokiseni chichi ndo pandaitawo zvekarati zvanzi zvongoti survivor yako marare uchingoita so saka ndakaenda ndine idea saka ndaikokoko ndobva ndatosangana kufunda karati chaidzo manje kuti ndifundisewo makomrades because zvangu zvakuiswa paprogram. Saka ndobva taita karate yanzi Taksudo, it's a Japanese and Korean mixture. Taita nemaKorean brothers zanoti Korean kani Philippine island yanga ine vanhu vairwisa government yavo ndovandaita navo karate aizi maMoro brothers vairwisa Ferdinand Marcos mamunonzi Ferdinand Marcos iye saka ndaitisa zvekarate ndingati kuzana ndinotomuzikanwa zvekarate maningi nenyaya yaikoko kuLibya ndini ndandiri edwacho wacho. Saka makatina makomrades akawanda pakarate. Nakuwanda maningi. Okay. Nakuwanda maningi. Because amango akanga ari ikokoko ndaingoda vana adiki karate inoda vana adiki vachiri healthy. Amango angu ari ikoko ndofana kangu trainwa about 200 I think. But then pa 200 pasho vaitiwo pamasunday hours avo vadzidzisana vega vachidai zvokuti everybody akangoona idea yekarate asi taitorambidza because vamwe vaikwadzana vamwe kutsemuka zikuina kudai vakikana mabhusu tsemuka kudaiwo vatadza kubloka because vanenge vachifundisana vega kutombisa tutemo tukuvharavhara karate because yakari karate isiri inobvumirwa yamunoti karate yekupuhwa mabells yanga iri yecombat yearmy so saka ine mafoul plays akawandisa neyekungotsvaka mapressure point chete kana mabara apera waita mapressure points ndikatorapa munhu anofa
oro ndikabuda anotombeta twazakarara ozomuka ione waenda zvo waenda zvaitirwa izvo kuti mabara anokuperera ichichi saka training yacho yanga iri that type exercise yacho ndairwadza chete but yanga iri that type anditi makazobva kuLibya gore ripi 1980 independence takatitambira ikoko takasangana nevezipura so vanga nekembi yavo padhuze sitati kukembi yenzi suburb padhuze because kuLibya kwakune nyika dzakawanda dzinongoita zvepfuti ikoko because Amini paakarohwa takatogara naye mukembi mberi imomo Amini tatogara naye nevanhu vakatedza navo saka 1980 independence muri ikoko ndokuzonzi ngatichiendai kumusha ndo patakazobva manje tushuya kumusha manje saka patakauya takangodzoka futi through Mozambique vanhu vazhinji vamwe vanga vatouya vaamasemburi point saka ndangangosvika tisvika Mozambique kubva tagara handina kumira maningi vatangouya vataya kumasemburi ini handina kuskoda kuskogara nevanhu vekuLibya ndaitoziva kuti ndakagara nevanhu ava zvinonetsa vachatanga kuita zvezvibhagera vachidhakwa chichi ndobva ndasiyana ivo bva vaendeswa pajoko mutogwa inobva ndabva ndaenda kunyanga ndakusecurity kune vanhu vandasenza navo vana tsurwa vaivi ndokwana ndari kumakomandasi vandinoda kuuya nevava asi ndaibva kuzhuya zvangu vichivaona chichi vakanetsa sere pamutogwa vakanetsa niyo vakanetsa memavana nemunomo vakambonetsa nokuda kanati iyo but haisi inokwadzi yanga isiri right saka ndina ndada kuenda navo futi ndakaziva kuti ndikadhakwa vanhu vachada futi kutestana neni wacho kana imi kuda kutestawo futi zvese because vaita sparing ikokoko ndaivaitisa sparing uchiona uchikontrora manje tasakuwadzana saka from there mabva kwaSimply Point ndingatoti kuLibya chandakaendera chacho zviri ndanga ndakaita ndingangori zvekarati ndozvakaindezvinditira zvimwewo because ndakasoendawo pamberi nezvekarati chete muno muindependent Zimbabwe muri kuLibya ikoko ndadzoka kunoku ndakati totoneka kirabhu karipa mbaro but kani vafana vangu manje vakuita chaizvo ikuona zvemabelts masiyana nezvenyu zvekuona kuno mumwe anotoenda kunana Japan achiita sei anditi saka 1980 madzoka makaswenda kumusha muri kumaSimply Point makazoenda here makazoya here kunokwarire kuzoona pandakadzoka inini vana baba vangu vanga vatiza kumusha kwamuri iwoko ndini ndakatozoti adzokerai kumusha kwanaka ndobva wakazotanga zvokudzokera kumusha manje ndopandakazomboendawo kumusha ndopandakazoti vakobva ndaendawo kumusha but ndakanga ndaapaparamende manje because inini ndakasouya ndobva ndaiswa muArmy ndini munhu wokutanga kutaura nenyaya yentumbani but ndaitaura vandakataurira vacho vakaita dismiss vaita dismiss hakuna kupera 2 weeks bva zvaitika inini ndabva ndokubva ndakadza kuArmy manje ndaida kutouraiwa ndaisiwo paraini ape kuda kunourayirwa kuwange ndabva paruve rini pataitrainwa ndichiita zvecommunication izvozvo saka takanga takaungonza uyu vaingotengesana because masoja umu tagara mukembi maibuda yaweekend maenda kuweekend mainobva mada zvokudhakwadhakwa torwa futi ikoko saka zvainetsa nguva iyo ndobva zvazonzi uyu ndiye
mukuru agara anatekere chichi ndozvakatenga chitweni koko saka ndobva ndazotaurirwa neumwe zvikati chamai tapedza chi training yaitwa nemabhimati nemabritish yecommunication saka takanga takuposwa kundotungamira kuhwange macho ndiri uncommissioned chi major macho ndiri mukuru ikoko saka ndobva ndanza muchingosvika vamusikuita vanenge munamaurayiwa manero ndokubva kwandakaitawo ndobva ndangoti anchamboenda kutaura chichi asi kuzwa mushe bva ndauya handina kuzodzokera ndopo pandasi kutaurira nhongo nachimonyo kuti ndo nyaya dziri pedzi but havana kundibhirivha vakaita take for granted zvikanzi haiwa zora akagara achiti haadi zvechisocha because ndaitamba kanavo vana chimonyo iwo makomandazi anayo ndaitamba navo but ndaigara ndichingotara hangu generally kuti nyika kasungunyaita zvinhu I will never enjoy this guy ndichingodara general talk saka vakati akagara asingadi zvechi plus pandakaenda kochizi waenda wonoita communication chazokuita mukuru wechi mudepartment imomo ndovatoti kuti ndobhurwayo anga ndisingadi because kunana mugaga kutanzania kwakagarawo kuridzerera kwataimboita ikokoko ndakagara achikoti tinoshovana chete ende zveshuwa ndozvaiitika zvakazoita wesi nentumbane negupura hundi zvazvo but anga amugapi akazozviwanzawo zvakewo handitika saka after that ndokuzoshanda paparliament ndobva ndabva zvikanzi zvawabva iwewe chuya kwapresident kwapresident kwacho nguvayo zvakushine integration kwasina kumira zvakanaka because kwapresident ndokwaibva vanhu pamwe vaizoenda kupolisi vamwe vachienda ikokosiyaiwo zvichingodaro ende vanhu vakatanga kuita zvatasingazivi mishonga uchiona kuti kwanzi ninge abhenda muromo chichi vakutanga kurwira zvinzvimbo saka ndobva ndaramba futi saka iwewe kana vati iwe usuda kwapresident ndikati handisi kuda kwakawanda nanasade kwakawanda vanhu vangu vari musango ndikati ndoda paparamende apa panotaurwa politics apa ndopandodai ndokuenda kwandakaita paparamende handitika ndokuzoriteya zvenyu 2011 ende ndaba paramende ipapo ndakasweda zvesecurity chete but security yacho yakasiyana manje ne-national security yanasiyawo yepublic because parliament is a public place saka ndaipota ndichienda futi kuti kusangana kuti kweZANU-PF hapana endera mbita zvakasiyana nenasiyawo ive ndasiya ndaclandestine okay ndopa ndakatanga kudenana namutasa macho naditi masa mutasa zvikanzi I bet you zvaka ndosakati kuti nemagrievance because pakuzonopiwa pensheni kwangu ndakanda tokwaza kudhara namutasa paparamenda but inini ndaizviziva manje ndobva ndindakachinjisa manje security yepaparamendi kuti inoitwa administer kwapresident's office saka I succeeded but still vakatondi ipapo apa ndopandikauya kagrievance kangu kandinako ipapapo because ndaifanira ngoupiwa pensheni yangu yese kwapresident vanhu yese ndikuzosataita saka nemakore angu nechimi manje ndobva ndatambuka katingoriiko kekuti ndakabva ndarwara ndobva paramende yandinzwira titi nekutaura kwakaitwa namai vangu chichi vasati vafa chichi zvikanzi chichi pamanozofa tozoitesepekazi bheta titoti akadai anotiona tupensheni twake ndakarwara zvonge vakona fanga ndakufa ndobva woita nabvara ndabhadharwa neparamende vakandiita prejudice zvanasingani namutasa kagrievance akana kutangira kuhondo
Ini ndakasenza naye 10 years but aiziva kuti ndakamboita sei uko. Sati tikokwa kusoti kwakatangira. Of course ndakatomaka mutasa anotomaka. Takatora machinetsana zvakawanda even kana pandakaona munda iyoyo. Ndakawana ndatoridza futi. Iya negirlfriend yake yakanga ati hanzaje girlfriend asiri ovheti aende ipapo but yanga isiri girlfriend yanga ari mukadzi womumwe shefu. Alright, idzo chirume anditika comrade Zoro tichakutenda isusu nekutipa nhoroondo yebasa ramakaita. Saka tingatoti vakomana vese vechizana panguva iyo vekarati vakapfura nemaoko enyu. Veolimbia vese vapfura nemaoko. Ndotozikanwa nenyaya izvozvo. Ndio karati yakazofoma futi ka 5th brigade yekuuraya vanhu. Okay. Because brigade ye ine training yageresana nemama brigade 4. Saka zvichirimo here? Yakazoenda kunigirikini. Handiti. Saka zvichirimo here zvekarati? Zvirimo ndakura chete. But I can train mwana wangu chichiva zukuru. You can still train him because I could not need kuita maisasa. So I can say do this. Azvipere. Handitika. Azvipere. Handitika. Aiwa, comrade Nick Zoro. Tira kukutendawo nekutandara kwataita nemi pazara nhasi. Handitika. Aiwa, mavanzwa the Zanla Karate Kid vachitaura pazara nhasi vaita kuti aiwa tiriko ikoko kuLibya takatotraina vana vanosvika kuma 200. Yakanga isiri karate yamuri kuona yemabelt yekunzi ane belt rakati. Yakanga iri karate yekuti aiwa kana uri muhondo kana mabara akapera unogona kungoishandisa kurwisa muvengi. Kana muchiona chirongwa makasununguka muchida kusiyawo nhoroondo yenyu kuvana, kuvazukuru, kumhuri yeZimbabwe, chirongwa chenyu tibatei tigare pasi titaure nemi. Tinoziva kune mamwe magamba agere kunzvimbo dzenyika dzakasiyana siyana kusingabate intaneti. Imi hama dzacho chirongwa muri kuchiona asi munoziva kuti mumusha medu mune gamba guru rakabata basa rakadai. Tibatei tironge tigare pasi tione kuti tingasangana navo sei vasiyewo nhoroondo yebasa ravakaita muhondo yechimurenga. This is the program The Forgotten Veterans. Keep watching and also inform others about this program where freedom fighters live the history of the liberation struggle. From Kwadzana today, on behalf of the technical crew, Elizabeth Nyaguyo, our camera person, Frank Wesere, producer of this program. Keep watching the program, The Forgotten Veterans. My name is Robert Tafumane. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried. But I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yewondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumako Zimbabwe yewondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo alwaka imanya dakabatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumane.